Guys, montiregerera mongoona zvandandichitaura zvazviya. Mazviona zvandandichitaura kuti isusu varombo foni inobva yaita overheat. Foni dzedu idzi mudhosho yefoni mobhisel yabva yaita overheating. Yabva yaita overheating ndobva yakata. Unoona? Midhosho yedu yefoni yabva yaita overheating ndobva yakata guys. Saka zvinhu zvacho so. Zvinhu zvacho ma1 guys. Yabva yaita overheating phone. Mudhosho wefoni kawo. Toshandisa zviripo guys, toita zviripo panguva iyoyo. Toita zviripo pase munguva iyoyo ndo zvatinotoita. Toita zviripo panguva iyoyo. Saka anyway ndo zvandanichingotaura guys. Mudhosho wefoni mobhisa ushamwari wabva wati phone overheating wabva wakata. Unknown because I can't afford to buy an iPhone 13 if that's the truth. I can't afford to buy an iPhone 13. Saka ndotoshandisa mobhisa iripo as long as ichibaya live button ndichidouya muchindondiona tichitotaura ndine ndatopedza. Animaona ndo zviripo nangu iPhone 13 handingaigoni chero iPhone ndingazvigoni toita zviripo tomhanya nechiripo ichocho ndochatotoita as long as chaita anditi right. Saka ndo zvanachida ngoti nditaure vedu kuti please ka mukaona unachita maevents avo do not go and judge zvokudaro kubva mamhanya mazodai kuda kugadzirisa maevents evanhu apa dei madai apa madai pavanenge vachironga maevents avo guys tinenge tisipo vanhu panenge vachironga maevents avo. Saka zvavanenge vakatoronga vachita hakuna munhu angaronga chinhu achiziva kuti hatisi kuda kudai toda kudai. Muchitogara pasi muchitoronga munenge muchitoziva kuti toda kuzonodai todai toda kudai todai. Animaona. Saka mundochaya kuti alright makaura audrey alright ndakunzwa ainakidza guilty ngavataure they can talk all what they want but isusu takatotaura kuti semadzimai we are not going to stop. Animaona kuti titaure zvakanaka kune vana vachiri kukura because some kids they are now becoming toxic nekuda kwevamwe vanhu vakuru vanenge vachilida. Munoziva ukambona vana vanotedzera kwaenda mhepo handiti vana vanotedzera kwaenda mhepo. Izvozvi ndakauya ndikati handitotuka nhingi handiti vanomhanya takuenda notuka munhu handitika from there ndoti hande tinodaiko vanomhanya vanotedzera social media vanotedzera mufunge. Saka we told each other that we are going to come and preach kubatana unity. Mukadzi ndikamona asina kupfeka guys ndichatora chitauro chandinacho ndoenda kunomukavhiridza kuti vhara netauro vhara wakadai so ndikaona kuti maybe ndoda kubatsira papana kumira zvakanaka au go kuseri ndonobatsira zvinofadza iko zvinonakidza kuseri koko abatsirwa nichatendwa naMwari. Hanoona it was not hazvisifangi kuti zviite zvinhu zvekuti tiite competition. You guys how can we compete? We are people that are different and titori vanhu vakasiyana. Umwe nemumwe anotorarama life yake umwe nemumwe ane kwake mawaniro atotoita mari chawakasiyana. Animaona mumwe nemawaniro atitotoita chako chako takatosiyana guys. We are totally different pakurarama apa. Saka ndimboone nide kuti pasocial media vanhu vanganzi ngatiitei competition kana ngatiitei sei. We stay in our lane. We are in our lane. Ndofunga guys nezuro it was a live proof yamakaona pamakamera kuti diaries is being followed by vanhu vechikuru. Makazvionera diaries is being followed by vanhu vechikuru ndo majority yevanhu varipo. Saka tinoita zvechikuru izvozvo zvatinoita tinoita zviripo panguva yendo zvatinotoita. Hatina youth isu kana kuti chipovho yevana vakawanda vekuti vakuzoti chero music yedu chaichayo guys makambona chiridza mapiano nezuro makambona chiridza mapiano nezuro takaitozviridzira yedu mana miseve yedu kuZimbabwe baba Harare miseve ndo dzedu idzodzo ndo dzedu mufunge. Hatitomboridzi music iyi ameno yacho handizive yamunoti class music ndeipa ameno isu totoridza zvokutotinakirwa ipapo tichitoenda. Hanoona tichifara tichinda takadaro as long as vanhu vafara taparadzana zvakanaka munhu nemunhu aenda kwakasvika zvakanaka. Makatoona even nevana guys hamuna kuona vana hamuna kuona vana ndakatoti uyai navo ini ndindakatoti uyai navo vana munosiyira nekudzimba muchida kufara
muri kuda kuuya kumafaro ngokusiyira mwana wako hauna. Handiti maasha ndosaka takaisa maasha ndobasa remaasha chatamba nevana panze apo ende vana vaitambiwa navo zveshuwa panze vaimhanya vachitamba panze vanga vari safe because munhu onzi rega kuenda kuno kuti kwai ndosaka hatinamboisa wedhe kuti class haiti because we knew kuti vana vachauya, we knew kuti kuchadliwa, we knew kuti kuchatambiwa. Animaona taitozviziva munhu wese akadya akaguta vakatakura matekaway ndikati takurai matekaway vanhu vakatakura ndo zvanga zviri important kuti vanhu vauya vajaivha vafara vadii vamwa doro vadii tikatoti uya nekula boxa yako guys makaona kuti zvedu zvanga zvakatosiyana hatitaitota zvinhu we did our own thing. Animaona ndakatoudza vanhu kuti uyai nemakula boxer, bring your own cooler boxers because guys unoriwana doro rakachipa kumastreet uko ndiani. Hello ndive kucleana wa vanhu yakusenzekada. So ndo chatongoda guys, hatina chatinokomplaina makaona weird about 172 people. Handiti 172 people vanhu vakauya papakazara makazvionera guys. Hapana kuti takatotazama chiya takatozonotei kunokumbira mamwe because taiti people came tikazvifarigwa isu vanhu vakafara ndo zvingori important chete. Handimaona zvezvimwe please ndichanda nangu yakuzokukumbirai my sisters and brothers, please do not compare us with anyone. We are okay as there is as we are, just like the way we are fine, we are okay. Handimaona we are okay. Takatotadza otherwise tinozoita zvinhu zvatainyatsodai chaizvo because of time. Handimaona tabvapo kwatoedza kuma12 tichinakigwa tiripo, mafoni kupera, mabhatiri ese kutopa tiripo. So ours guys, it was never written a class kana exclusive high tea. Yanga yakangonzi high tea SIS MELLY diaries high tea 2022 ndo zvanga yakangonyoko ende tea takamwa makaona hamuna kuona chimwe team nezvikapu zvidiki zvegold zvanga zvakanaka zviya, hamuna kuona chimwe team takamwa tea isu guys. Nimaona takatomwa tea zveshu. Hanimaona ndo zvazviri important, but the main idea was for us to meet. Dei taida kuita get together guys. Vakadzi vanga vasingazogoniwo kuti vapfekewo madress akanaka. Taizongoti hai mozati tikati get together vanopfeka majinzi anditi nemashorts nechichichi. But we wanted vakadzi kuti vapfekewo madress avanenge vakaonawo kunona small street aya vakatenga. Handi kokumapfekera kwacho hapana. Tikati chatitoiri haiti iyoyo vanhu vapfekere ikoko. Because hamuzogoni kupfeka ku get together madress aya. Antimaona. Kwai SIS MELLY makakanganisa kuti hamuna kudedza explain kuti zviite. Aiwa tidaro atiti competition guys. Vamwe monitor yavanoda kwavo ikoko. Vanoita yavanoda kwavo. Isa atina makamboona chero artist makamboona artist. Atiti we couldn't afford an artist. Takatoona kuti mari yekubhadhara artist kuti kuzotimbira ka zviri nani titore vamwe vedu vaya vanogara kunzvimbo vasina, vaya vanogara kune dzimwe nzvimbo kusina kwekwe hazvinani ti organize tivo vauye pana kuti dedze artist agara ane mari kudhara auye kuzoimba zviri nani. Takatozvifunga, we put that on the table and tikati poita artist here tikatobata maartist tikanzwa maprizes ava vakatiudza tikati okay guys, how about mari iyi kutaura nemaartist tikatengera vamwe vanhu ava vari kubvawo kune dzimwe nzvimbo, we buy them madresses and tika bhutsu mafascinator aya and tika toisa nemadrinks ipapo vouyawo kuhaiti pangadi, and we ended up agreeing kuti no antimaona ngatite izvozvo. Maartist tinomaona kumabhendi kumaartist diaries as diaries munongozivawo zvainoita, ngatifungirei vamwe vanhu, and that's exactly what we did. Anmaona. So guys, chikumbiro, I come in peace again. I know kuti
ndichamukirwa nefire chako chako, of which I'm not going to answer it because it's no longer in our DNA kuti we do go tichita mafights and what not. We are not a fighting page, guys. Atiiti zvemafights pano, atiiti. Ndosaka muchiona chimbokudzai kuti mukaona henyu tichitukwa kumastiti kwatinenge tichitukwa, totozviziva tinotukwa every day. Musativigire, musauye kuzotiudza kuti mazviona here zvanyogwa, mazviona here kuti manga muchitukwa panhingi, mazviona here kuti mapostiwa pakati. Just watch it there. Ona ipapo, motukawo ikoko, mosiya ikoko, kana mauya pano, toita zvepano. Because atidi hondo. We are trying to avoid mahondo. Guys, gayai kuti, pana December pa guys. December guys. Makore anenge achiwedzera angu. Hanimuona? Makore anenge achiwedzera guys. Nei ndichitopinda mu44 dzakakwana. Hanimuona? Mbuya vane 40 something. Mondiona ndichishama muromo wangu ndichitukana nemunhu. Mondiona ndichiya kuzotaura zvinyadzi pa social media apa. Makaona nezuro chako diaries kuti ne vanhu vakaita sei vakuru, kuti vanhu vakuru, munhu mukuru chakafunga kuti rega ndinde kunofollowa apa, pane chaanenge aona guys, pane chaanenge atoona kuti munhu, vanhu vakuru cheche, vana baba nana mai vakuru vati rega tinofollowawo hedu uko, vamwe vari macouples, pane chavanenge vaona, handiti pane chavanenge vaona, anti mashona. So isusu hatidi hedu kuti tiite hondo nevanhu, tichitukana nevanhu, tichibaya bhatani, tinozvigonawo zvekuti mufunge, but kwatiri it's not necessary. Zvinototibvisa chimiro, zvatibvisa chimiro, anditi zvigoita kuti vanhu vese vanga vakatarisira kuti atoenda kwaSimendi ndoko kunotinakidza kunodai, vanopesera vabvisa that chilafu chavanacho kuti no, takufollowa munhu akaita sei, uyu munhu uyu ave munhu akaita sei. Hanimuona? Muchembereso kwa at least you can do it. Anditoona hausi pa spotlight. Imagine inini pa spotlight ndakaribaya bhatani iri. Ndichiuya kuzobharira munhu. Ndichimuudza zvemubhurugwa make. Ndichifamba naye. Kana newo nyaso ingotasa imbo imagine picture yachona nepatave sediaries. Imbo imagine. Nepatave. Ndonyaso kuti ndoda kubayira ningi ndoya kuzoti naye ndichifamba naye. Hanonyaso kuti haibudi. Hazvitoiti. Your conscience inotokudza. Your conscience tells you to stop. Inotokurambidza. Mwoyo wako chaunotokurambidza kuti hazvitoiti. I can't. Hazvitoiti. Hazvitoiti. Andimaona. Saka isusuka tiri guys, kwatirambe kutukwa mastiti uma, tirambe kuitigwa malive, tirambe kutaugwa, tirambe kudii, chatikuramba kukombeiwa nekuti musatipinze mucompetition wedu weisati goni kuraramira competition. Musatipinze mumacompetition. Musatipinze, uyai padiaries, kana tiuya padiaries uyai tifare, handitika uyai tinakidzani, handiti patakanganisa mweya toudzana kuti paya makatokanya paya togadzirisa toita better. Last time vanhu makataura mukati food chichi, and I made sure kuti ndatouya kuno kuJoburg before to make sure kuti papa panotogadzisika, because it was something that happened last year. Because why? Papa nemunhu angachita zvese, ini ndiri kuRustenburg uko, and I did not know what was happening. Ndaingodzwa kuti everything is in touch, everything zviripo, everything bo, only to find after people vakutoti hatina kudya tinakudai. Ndosaka nezuro makaona ndaimira ndoga, zvese ndaito make sure netimu raindibatsira vaiti vakadaiwo ndichiona sure zvinhu zvakatokwana, vanhu vaguta here vanhu, because we didn't want to repeat the same error yakaitika last time. And we did not want to repeat the same mistake yakaitika last time. So if we are trying to improve by the day, guys, at least vedu chaicho vanotuchirira maoko kuti makagonawo, because zvelast year paya sure unopesera usingasazivi zvisingasaiti. Handiti maona. Hanzi isisi tiri madiaries asi tiri vechidiki. Zvakudhipendawo nekuti aripo madiaries echidiki akati wandewo pano ma20s ma30s aripowo zvawo. Handiona vana zvongotadzawo kuti munhu makuriro ako anenge akakurirawo, akakura achiudzwawo dzidziso dzakaita sei, ndo dzanenge achingotedzerawo. Handiona hazvimbonetsi kuona zviya. Saka guys, yes, Tendai, the bottom line is we had fun. Anditika chete musatuke guys, we are not here to tuka anyone. Even here Olinda badatane zvakana now mutuka anmazvona ndango address that my sister, we are not in a competition, we are not, and I come in peace. Natotanga nekuti I come in peace, right? Because I know kuti it was going to be twisted. Ndikati I come in peace, and it we are not in a competition, we are running our own race. Please, tire gay, allow us to be. And more, allow us to be. Chet.
saka ukatovhera watongotanga kuita komuchunju chekuti ndoda kuita chakadarika chanhingi patove neera ipapo ndoda kuita chakadarika chanhingi patove neera patove necompetition anomaona patove necompetition zvodoti vanhu vakapesera vakuti toda komunodi kuita katutu pagore tikati katutu pagore muchoda kuti mari hatina inobvepi mari yekuita mahaiti katutu naimi hatizoiwani kahwani kako tikatoitawo zvezviripo anomaona saka ndo zviripo guys. Anyway, thank you guys, thank you munhu wese, thank you guys, thank you munhu wese aripo anditika Azina Mildred, I want to attend the next one. I'm in Melbourne. Mildred, we can't say for sure because takamira kuti tione kuti gore rinouya zvinhu zvacho zvakamira papo. Uri kuziva my sister kuti kuno kuAfrica kuri kunetsa. Kune nyaya dzekunetsa. Mwana waJoji, musatuke vanhu. Don't insult people mustreat mwana waJoji. Let's lead by example. Let's lead by example. Let's not go around bashing people. Munanongoudzwa pasina utukwa. Anmona. Saka next year kuti tizive kuti tingataura zvehaite next year pane zvakawanda zvoda tombotanga taona because takanzi ma6 months hatizivi zvichaitika pana June hatizivi takatomirira kuona anomaona takatomirira kuona saka totombomira tange taona kuti mhembo dzacho dzinosumuka zvakadii chichaitika because a lot of people, to trust me my sister, a lot of people vazhinji vakanga vatogadzira kuenda kumba zvokuti December unoyi vanhu vakawanda were going home saka zvazviri kunzi June pamwe vamwe vanenge vakuti hatichaendi tozoenda June hatizivi usi handika kuti zvinofamba sei usi tinana ndapolls hey wakazviruza my sister but anyway I understood your situation andowana but she supported though anomaona ariko kuPE ko she supported ariko and everything went well. Kwanzi imwe yamunoita igoro party inopfekwa simple and cheap to accommodate munhu wese. Okay, all right, no problem. Titodzidzawo tichienda. Nditi kuti titodzidzawo tichienda. Anomaona. Titodzidzawo tichienda. So guys, muve nezwa rakanaka but handidi kunyepirai guys. Aiwa. Vanhu vari kuZimbabwe mwana anonzi Jake uya yaka andisi kuziva kuti pamapati enyu, makitchen party, mababy shower, mamichato munomusirei. She's powerful. Mwana she is a force to reckon. She is a force to reckon. Mwana uya. She is powerful. I just so wish kuti they might ningikiri they might vanhu kuZimbabwe mamboona mwana mambomusumudzirawo because makaona she is power. So I think kuZimbabwe anotarisirwa ari kutarisirwawo zvake pasi kana kuti vanhu vanenge vasati vambosangana naye in person moonawo munhu anogeza sireki pamwe unogona kuita kadhatifike kutya kuti anotangika iyeyu totaura naye chiti kudii but very down to earth. Abigail Stole chiregai titaure naJeki akuitirei kuZimbabwe ikoko because she's good to shame. She is good. Mashoko ake haenderani nemunhu ane 29-30 years. I think she has been through a lot in life. So she knows life. Anoziva life zvairi. Anomaona. Anoziva life chaiko. Because she talks from experience. Anomaona. So I think vanhu vanoita mapata avo machichi kuZimbabwe please. Madiaries bataiwo Jeki. Muite kuti auye kumafunction kwenyu. Macompanies anenge ane vanhu vane makambani avo, vanhu vane zvinhu zvavo, itoraiwo Jeki uyu akumaketerei. Torai Jeki, let her come, akuitirei ma-adverts. She's powerful. Voice rake pachake iye. It's a powerful voice. Vanhu vari kuZimbabwe vane makambani vane cheap please onaiwo mwana makazvionera. Pane vasina kuona endai kuIT yanezuro kulive yeIT yedu yanezuro. Munoona. She is powerful. Vemachechi tatisingatoziviwo. Vemachechi anachasangana nemachechi danai mwana ushu. I think let's start to support her ministry. Anotorine something that is in here. Chitori maari. God given talent. Ritori maari. Rekuti akamira apa chaiko. Yeah. Ndakaita ma-goosebumps guys achitaura kudai kuita kumerera kudai achitaura ndikaziva kuti yes we connected. Ndakaita ma-goosebumps makamboita mumwe kuti anomira pachitaura guys and unonzwa something in your body kuti unge wamerera so kunge wadi
That's what I felt. And immediately something in my head ndakamutasa ndikati Mwari, something chamakaisa mumwana uyu, it has to manifest. And chirimo chiri paari chinofanirwa kuti chibude. Anmona chirimo chiri maari. Inini it was my first time seeing it. Ndave nemakore ndishaura naye but pafoni. Anmona pafoni ndakafara zvisingaiti ndichimuona. Ende mashoko ayo akaita kuti ndimude more. I love him more. Bva pandakateerera achitaura nesuro ndikaona kuti no, uyu munhu uyu mwana uyu akura uyu. She has matured. Ndosaka ndakataura kuti guys, sometimes it's unfair. Tese tine past. Kuti mukamuona uyu achita kuitawo zvinhu zvake, we start bringing him past akudhara, paya ukazodai. We all have this past guys. Tinawo mapast aya. Hakuna asina. Tinawo guys. Ngatimusimudzirei. Ngatimusimudzirei instead kuti timudzosere kupast akatobuda kwazviri. Tinotomboda kuexperimenta life tichikura. We experienced life nenzira dzakasiyana-siyana tichida kukura, tichikurawo tichida kuona kuti haufa zvakamira sei. Anditimaona. Saka it's very unfair. Sometimes ndo zvinodestroy self esteem yevanhu. Kuti munhu kana umira tinda kuparidza, they bring kuti wakambodai paya, haiwe zviku kazombodai paya. Hanimaona. Saka munhu anobva adonha self esteem yake. Let's not keep on bringing mapast vamwe vanhu vakuru zvikuru sei vari kuparidza mashoko aMwari. Regai shoko rifambe. Regai shoko riende. Tinotadza tinoregererwa. Tinoenderera mberi neupenyu. Hanimaona. Kana Mwari chaichitiregerera, kweisusu vanhu totedza nei kuregerera. Mwari chaichai tinotomutadzira kuuraya chaiko chaiko munhu. But Mwari angoti ndakuregerera. And he wipes away all the sins. All those dirty sins that you have done. Kweisusu vanhu sei tichibatirira kudaro. Why tichibatirira kudaro? Unoona. Saka guys, naita henyu. Regai ndiende zvangu guys. Let me go. I'll see you later. Ndida kuzokuita live ndina Sisi Lillian vaya. So that vese vaida vatu vari kuti vada kuenda kuchando vavaya, you get to hear information yavaiti vanayo agency yavaiti iri kutora vanhu chichichi muwane kubatsirikana kuti information yavo izvinhu zvinofamba sei. Ndichaita live ndinavo ndakukanga mwai vari kuda kuenda kuchando vavaya kuti muzvinzwire information zvisere motangira ipapo. Anmona. Senge vechidika totokurudzirai kuti tikwirai ndege dzimindi. Endai moshanda vechidiki. Endai munoshanda. Endai munoshanda. Simeli madharis aita anoda kusiya marriage nezuro. Kudzoka zvawo. Vaingona kigomozati kana vakadzi vachinge vasangana tiri panzvimbo takasangana tichifarisa tichidii paya tichita sei paya. Animaona. Vakadzi totombotaurana yadu not kuti chirevesa. Andi varume vanenge vachifona kuti moya nguvai, modzoka nguvai kudzimba. Chakandinakidza ndechekuti vazhinji majority vakadzi vakanga vauya nevana vaya. Varume vacho vakanga vavadropa, varume vacho vaiuya kuzovatora. Utoona kuti zvinhu zvakaropafadza, zvinhu zvabvumigwa namumba izvi. Hanoona. Ndo zvaindinakidza. Hanoona. Vazhinji varume vacho ndo vakauya vakadropa vakadzi vavo. Ende varume vacho vakadzoka late kuzoriwa mwacho zvindifonera kuti makupedzere. Sisi Melly mave papi? Mudzimai wangu ari papo. Utoona kuti zvinhu zvabvumirwa. Zvatenderwa kumbai zvadiscusswa izvi. Baba vakati aiwa endai henyu munofara. Hanimaona. Endai ndonokudropa ndidzoka ndichikutorai. Hanimaona. Saka ndo zvinhu zvandakanyanya kufarira futi zvimwe izvozvo izvo. Kuti vakadzi vakawanda vane mhuri dzavo. Varume vacho vakatouya. Vana vaitomhanya vanhu vanadhedhi vavo vachiuya. Takuenda toda kumbotamba. Vana vachitorambira apo. Kuda kunakirwa zvavo. Hanimaona. So guys, ndenya iripo. Naita henyu guys, muve nezwa rakanaka nditika bless you. Peace guys, ngative ne peace. Runyarara chinhu chakakosha. Hanzi ina chero isatende. Kana uchiri kuda kuenda chero uchinoti maybe unogona uchine simba rekunoshanda and what not, you can go. You can go ku UK, you can go. Handiziva kuti pakurecruita mabasa uko vanobvuma here mana handizivi kuti enda zvemaejeri kana kuti avaita handizosivi vangu. Handizisi. Ndakafara ana kuona chiyemen ndasingazvitarisirika. Ndakatsva focus. Handina kana mbenge ndakatasira indatoti haiwa nokuti ndatambotaura navo kanezuro. Handiti tichitaura navo nezuro variko vachiti vari ku UK ikoko. Tichitaura nyaya vachiti saka mapreparations ari sei chichiva chibvunza. Havana handisani navacho kuchengeta secret.
kana chavakataura kana kuti vanhu vanochengeta masekireti vedu we vanhu vakaoma ndatinamboto expecta kana kuti ndingaona one of them zvachose because ndaizati vari kuuk ndakatoperegwa kurwa nehana chaiko kuti kumagodhoni ndakati vanhu nezuro vakwira ndege saka pandaitaura navo zvinoda kuti vangu vari murodhi vachitouya aiwa amaiki kimurasta vaifara nanzi nalia banda ndakakona lia is such a nice lady shem such a nice lady aiwa ndakafara anzi ukaona ukasabuda mugosti magrupu asina basa uri pano but uchine gosti inoita bhuli vamwe nekusvodogora vamwe hauna uda jesu pachake jeka akatitsiura ake zvakanakisa sharon akatitsiura zvakanakisa guys musira zvakanaka ndichikatozotaura 10 bye bye.